Thank you so much for joining us live here on Sly Media TV. My name is Sylvester Tafumane. We are here in Chiweshe, Bare area. Headman or the chief around this area is Chief Makope. We are here at Precious Tredemus residence. We have given you a series of life history, telling you the background of how she ended up being on a wheelchair. And today we have got a different story, an exciting story that we have come by Sheltering Arms Community Care, who are based in Harare, and they have adopted her to admit her in their care home, and they've given us their vehicle to come here all the way from Harare to Chiweshe. That shows a caring arms, so to speak, and we will continue to give you updates. But what's in place is that she's going to be residing in Harare. As we are going to live in Harare, there's also a family, Madzimai variku United Kingdom. Vakativo, okay, Madzimai vachia panopamba, vachiozosia grocery. Vakativo, tuda kuti vagone kana kunorapwa ku Zambia. Asi zvakazorongeka kuti vagone vachirapwa ku Paranese. Spaidi wa mari, social services yakapindira panyaya yacho ikati aiwa munhu anofanira kunge achirapwa mahara tese tikabva tazvitambira. Asi hazvinozoita saizvozvo. Chakazoitika ndechekuti vasvika ikoko social service yakazoti atina mari, hurumende haina mari. As you know, as Sly Media TV, we continue to build bridges. We went back to our family here on Sly Media TV. Vakataura kuti aiwa isusu regai titsvage mari yekuti varapwe. Kurapwa kwavo kwava kuzoitwa zvinezvi vari kupararira nyatwa vachiitwa operation. Vachange vachibva community Sheltering Arms Community Care Home vachiendeswa kuchipatara kupararira nyatwa vachinorapwa vodzoka vachisikoonekwa vachimonitwa vari ipapo kusvikira Tete Precious vave kufamba zvakare. Ndo chishuwe chedu vasafambe newheelchair, vakutoisiyawo vakutonongedzera ya testimony kuti ndaimbenge ndichifamba newheelchair. Asi Mwari wakandiitira nyasha kuburikidza nemhuri yeZimbabwe yasanganiswa neSly Media TV building bridges. Ndo zvimwe zvatakatumwa kuti tizoita panapa. Isusu tiripo pakungosanganisa vanhu. Iye zvinezi Sheltering Arms Community Care yapindira panyaya iyi. Zvinofadza sei kuti Ruth haasiri akuzogezesa amai vake? Zvinofadza sei kuti Ruth haasi akuzobikira amai vake? Zvinofadza sei kuti Ruth akungoconcentrata nechikoro chete? Haasiriye zvekare ave kuzopota achibvisawo amai vake mapamba kana kuti nekuvapfekedza nekuita zvese zvinenge zvichidiwa, nekuvapfekedza hembe, nekuvadrega achivaendesa kutoilet zvaakanga achiita nemwana iye nezera ainaro. Kudenga kuna Mwari. Vanhu vari kuramba vachipindira muupenyu hwaPrecious. Tiri kuramba chinamara kuti Mwari dai amuitira zvakanaka, afamba zvekare, regai tipinde tisangane navo tinzwe kuti vari sei nhasi uno patiri kuvatora tichienda kuHarare. Thank you so much. Panapa takasiya pasina kuti varambuka pana? Hapasi kunetsa here kupusha vanotaura Ruth? Hapasi kunetsa kupusha here? Zviri kunyatsoita zvakanaka ndizvo? Aiwa, iyi rampu yakaitwa zvakanaka. Yes, these are the new developments. When we came here, we didn't have a ramp, so it was difficult for Ruth to be able to wheel her mom into the house and out of the house. And something that I had left out, this house has been built by a well-wisher whose name we are not mentioning because she just said I was sent by God to do this and I don't want any publicity and I don't want people to know that I contributed and I'm continuing to construct this four-roomed house, which was constructed for Precious after we announced on Sly Media TV that she doesn't have a place to stay. And Chief Makope gave her this place, and the well-wisher whom we are saying may God continue to bless you and meet you at your point of need, because this is a good gesture being done by Zimbabweans. Regaiti pinde timorisana na tete takutaurisa tikukwanise kova na tete Precious makadiko atiti tafara kudzoka zvekare kunoko muri sei zvechi aiwa tinotenda mune mufaro here nekuti ona tichiuya
Handiti? Good one. Kuri sei kuno? Kuno kuri rai. Kwakanaka. Tasvika panapa tauya na Timothy uyu. Timothy ava ndiwo Tete Precious, sangana na Tete Precious. Makadiyo. Timothy anobva ku Sheltering Arms. Ndo family iri kuzoenda kuimwe family yenyu nyuwani. Mhuri yenyu iri kukura kamungena ndizvona. Patakataura nyaya yeku Sheltering Arms community care, makanzwa sei mimi? Ndakanzwa mufaro zvakanyanya, ndikataiwa Mwari vapindira vave nekundinyaradza kuva nedambudziko randanaro ndane makore. Ndakangogara ndakatanga ndichigwesha zosvika dzamara mazouya zvinhu zvakabva zvatanga kushanduka. Aiwa ndikunzwa kufara chaizvo kuti Mwari dai vapindira ndafambawo. Tinotenda. Aiwa tinotenda. Makanzwisisa here zvamakuzonoitwa ku Sheltering Arms Community Care Home? Ndakanzwisisa. Tsanangurirei, tinzwa kunzwa kuti varuda kuita sei neupenyu hwenyu? Vada kuti upenyu hwangu huchinje ndizokwanisawo kufamba. Handiti? Iye zvinezvi tiri kunzwisisa kuti rutini yenyu yemakuseni yamanga muchiitwa nemwana wenyu naRuth anga achiita sei kwamuri asati aenda kuchikoro, kana kuti unyange makarara usiku ndezvipi zvaanga achiita kuedza kubatsirana nemi kuti zvese zvamunoda kuita munge munoita zvamunoda kuita? Titsanangure zvishoma shoma tisati tapinda zvenyu mumotikari tiende kuimba kwenyu kunyuwani. Zvaitwa naRuth zvaishongurudza zvakanyanyisa, zvaisvika pakundibata nekuti mwana wekuti aiti akamuka kuenda kuchikoro aisiya andichinja nekuti tasati tawanirwawo mapamba. Aimuka ondichinja ogadzira oenda kuchikoro. Abva kuchikoro paaindisiya ndo paaindowana ndiri. Nguva yekuti aite homework aigona kutana kuma 11 achada kundibikira, achada kuti ndigeze. Dzimwe nguva anondowana ndazvimesera zvese mwana ndiye aisvika achibata basa iroro. Saka ezvinezvi aiwa ndakuzvitenda kuti mwana wangu awana mubetseri. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Tinoda kuti tiende ku Sheltering Arms kuHarare. KuHarare makunowana bhedhu renyu, makunorara pamubhedha. Kuno kuti uzoti takasiya pasina mubhedha. Zvichokwadi. Wakazouya here? Usati wauya? Ndo patikutanga makunorara pamubhedha, makunobikirwa, makunogezeswa, makunoitwa zvese zvinofanira kunge zvichiitwa paupenyu hwenyu, muchidya zvakanaka, mugere kuHarare. Dambudziko zvese zvanga zvichiitwa naRuth zviya zvatorwa neve Sheltering Arms vakuzviisa mumaoko mavo kuti upenyu hwenyu vaite zvese zvinodiwa pamuri vachikurenyatwa nana madzimai. Vanzi madzimai ane zviya vari ku UK, madzimai Priscilla vari ku UK vaivanditika vakatiudza kuti mari yekuti munoitwa operation kuparire nyatwa yavepo. Ve Sheltering Arms ndo vanezenge vachibva nemipamba ipapo vachienda nemi kuchipatara. Monosvika ikoko moitwa operation yenyu vouya futi vachiva chikumonita pamune muri kuchipatara paya, pamune mazodischargewa futi vokutorai modzokera futi kumba kwavo, kumba kwenyu ikoko Sheltering Arms ikoko kwavari kuita sei kwavari kwamuri kunogara ikoko. Uyezve kana vakutorai tiri kuziva kuti chimwe chinozotevera kuda kuchengetedzwa nekubatwa zvakanaka kana munhu achinge aitwa operation. Zvese izvo zvichange zvichiitwa neSheltering Arms. Tiri kuziva kuti kuchazoitwa mafizio mushure mekunge mapedza kuitwa operation. Saka ivo ndo vanezenge vachikuita futi vachiona kuti maitwa here mafizio pavari ivo kana kuti vanenge vachikuendesa. Zvese zvavanenge ndo vanenge vakubata nekumira neupenyu hwenyu. So ndo zvataita kuti tisvike pano kubva kuHarare tauya namukoma Timi Kazaka vakamirira veSheltering Arms tichienda nemi kwatiri kuenda ikoko kuHarare. Tinokuratidzai uyo vari kutora futi mwana pari zvinezvi
vachange vanaye tichibva panapa tichienda kumberi. Zvimwe zvinozorongwa zviriko kuenda kuchikoro, vachaiwonawo kuti vachabatana futi nevamwe vagara vanga vakamubata kudhara kuti aendeswe kuchikoro. Nofunga nyaya yese makuyeziva handitika. Zvandakutsanangurira izvi ndanofunga ndazonyanya kuenda dhipa ndichikuudzai kuti mbomira ikoko, tichikuudzai kuti vesheltering arms vachakubatai sei. Zvimwe zvandataura muchidimbu asi zvizhinji muchanozvionera maikoko. Nemashoko aya muri kutambira sei vesheltering arms community care? Ndikuvatambira nerudo rwavo zvikuru zvakanyanya mukati memwoyo wangu. Vandidzikinura ronda ranga rakunetsa kupora mukati memwoyo wangu kuti zvinondodii mwana makore ake ndakutomuomesera. Saka ndoda kuvatenda zvikuru nerudo rwavo kubva pekutanga. Nemiwo handikusiyei mukomasilai epasi remi ndaendakazvipudza noti ndaenda fungoti zvitipurezvo. Shame. Aiwa, Mwari vane zano neupenyu hwenyu, Mwari vane zano ende vanokudai. Chatiri kuona muupenyu hwenyu kuratidza kuti Mwari anokudai. Ivava vesheltering arms ikambani yemwana womuno muZimbabwe yakatangira kuAustralia. Ende chandiri kuonawo ipapo ndechekuti Mwari ari kukudai nevanhu vari kudiaspora. Chokwadi. Akavaka imba hasi muno muZimbabwe. Chokwadi. Anditika. Ari kukupai chikafu hasi muno muZimbabwe. Chokwadi. Ari kuendesa mwana wechikoro hasi muno muZimbabwe. Chokwadi. Anditi. Tiri kuona kuti iye zvinezvi akukutorai achinokuchengetai kuHarare. Hamuna kana ukama nevanhu vese vatiri kutaura asi ifamily nyowa itsva yamakapungupuwa naMwari kuti mufambe nayo. Izvo zvinoratidza kuti Mwari anokudai. Iye zvinezvi tine sheltering arms inotungamirwa navanhanzvadzi namuzvare Angeline vari kuAustralia. Asi vari kuAustralia ikoko Mwari akavamutsawo akati enda unogadzira imba ichazogara vanhu vanorarama neurema uyezve vanhu vauchachengeta paimba ipapo. Mwana womuno muZimbabwe akamutswawo futi. Uyewo patiri kutaura izvi ndimuri kuti ave kutanga kunopinda muimba iyoyo kuivhura imimi naRuth. Zvakadiiwo izvozvo? Aiwa, zvinoda kutendwa. Anditi? Munoti kudii natete Anji naTimi natete Dudu amuchanosangana navo kuHarare vachanokutambira ikoko nekukutorai kwavari kuita vachinogara nemi muchirungu kuHarare. Kuvatenda zvikuru nekuti handitomuziviwo, ndaingonzwa kuti kune Harare. Asi ndoda kuvatenda nerudo rwavo rwandinyaradza kuti vandisumudze, kuti vandichengete kusvika ndirapo chishuviro chokuti ndifambewo. Chero ndikangonzi ndakwanisa kuenda kunogeza nekusukawo nekudii, izvozvo zvingave zvakanaka. Ndoda kuvatenda zvikuru. Takusumuka. We're now leaving Mbare for Harare with Auntie Precious together with Ruth, and her son is going to be left behind here to look after the property. See you in Harare.
Muri Zimbabwe, we are here documenting on behalf of Sheltering Arms Community Care, who are based in Falcon Park in Tenwat in Harare. They have come to our rescue as Zimbabwean residents, and some of the services that they offer is they look after the elderly and those who have mental illness, and a lot of things that they do, and they also look after the disabled persons in Zimbabwe. They've come to our rescue. In particular, Sly Media TV, we meet a lot of challenges out there of people that need healthy care assistance. But at some point, we have been facing challenges of failing to find where we can house these people. In particular, we have Precious with us here, who is now wheelchair bound. Nyaya tinatete Precious panapa vatiri kuenda navo ku Harare pamwachete na Ruth mwanasikana wavo, who was the first caregiver to her mom at her age for so many years. She has struggled, she has managed. We want to give thanks to our good Lord. Unotaura chirungu gani? Unotaura chirungu. How old are you? You are? 10 years. You are 10 years old. In what grade are you? 4. Grade 4. And last term, what number did you obtain at school? 8. Number 8. Okay, you had good marks. Yes. Dana noko vakakukunda? Ndakakundwa na Erina na grade 2. Vari 2. Wakazosvika sei kunumber 8 wakundwa nani 2? Vamwe vakashaika manamba mama. Pakati apa kuti kwaka kwaita nofunga matai pakati papa. Handiti iwe uri kunzwa sei kuti tauya kuzokutora pamwachete namama, kuti basa rese raunga uchiita kuna mama raakuzonoitwa neSheltering Arms Community Care? Ndikunzwa kufara nekuti ndawana vanhu vanondibatsira kakuita basa. Nderipi rimwe basa raunga uchiita Ruth? Rekusiya ndavagezesa nekuvabikira pandangosiya ndipapo ndodzoka vari papo zvandangosiya ndozvandodzoka zvakaita. Waita sei pakurara patinoziva kuti nzvimbo yekugezera imwewo neuye nepekurara pamwewo, waizvifambisa sei Ruth? Pakurara ndaingowarika maitsvira ndobva ndavaisa, vairara vachiti wakati saidhi riri kurwadza ndovapirigura vomboti vakudzimba yedu, ndomuka ndovagaririsa togara, chingongozoti chindirarisa ndovamutsa futi ndirora nichivapindura. Iwo ndovaikumutsa usiku kana kuti waitoziva kuti iye zvinhu ndofana kuchinopindura mai? Aiwa, vaindimutsa kana vanzwa kudzimba, asi dzimwe dzenguva ndaimbomuka. Zvaikuremera zvakadii mwanangu? Zvairema bhozi mabasa acho asi zera rangu. Ndiri kunatsozvinzwawo. Ko iwo zvokuzoti unogona kugezesa amai, wakazvidzidza sei? Ndakangova ndaionawo kune vamwe vaifamba nemauchi achigezeswa, ndobva ndakangoti ndinongoita. Ko nyaya yekuti waigona kubvisa amai pamba nekuvapfekedza pamba wakaidzidzira sei? Wakadzidziswa na? Ndadzidziswa namama patoenda kuholiday. Vakanditi unorikwatura mumasaidhi wonorerasa. Alright. Saka ndozvaunga uchipota uchiita mazuva ese. Alright. Then chimwe chaikushungurudza iwewe chii? Yemvura, kwacho kwatochera mvura kurefu. Bhozi madhezi ainetsa mvura ndaenda nochera kuchikoro kwandaidzidza kwagoteka. Kure zvakadii kubva pamba? Parefu pakangofanira kunoku. Kwatasvika kuno kumashops kunoku kubaro. Chikoro chekugoteka chiri kwatabva uko here kana kuti neche kuno? Chiri kwatabva. Chiri kwatabva uko. Aiwa, tinotenda Mwari. Uri kunzwa sei kuti zvino wakuzonodzidza futi kuHarare kai? Aiwa, tinotenda. Shamwari dzako dzaizviziva here kuti ndo zvaunosiya waita kumba vaunodzidza navo? Vamwe vaizviziva shamwari dzangu dzandaitamba nadzo. Asi hapana vaikuseka here? Hapana vaikuseka? Vaitokunzwirawo tsitsi? Pane vamwe vaimbouya here kuzokubatsira? Aripo anogara kumusoro kwembuya anondibatsira kuchera mvura nekuti ndivagezese
totoita mamwe mabasa tozozorora tozotanga kubika. Iwe shungu yako Ruth ndeyekuti ugozoitei kana uchinge wakura? Ndakuita nesi. Serious? Saka Mwari vakarongeka, wakatotanga zveunesi zvauri kuita. Atiti sei iwe uchifarira kuita nesi? Nekuti mama wangu akarwara nonga uchanchivarapa. Unochivarapa? Zvenyu zvabhadhara kai zvamai, muri kuzvidzwa zviri kutaura Ruth. Ruth ari kuti kana achinge azopedza chikoro ada kuita nesi kuti agozopota achikurapai. Manje paunozopedza chikoro mama vanenge vakufamba kazvinhu zvese zvaraiti. Unozongovarapa pavanozenge vakuchembera, vanozenge vakuda futi care. Atiti alright. Tete munoti kudii nemwanasikana wenyu Ruth nenguva yese yamagara naye kubva achiri mwana wenyu wamaibata aimupa maoko, asi iye ndiye akazotanga kusumudzaiwo nemaoko ake achiri mwana mudiki? Toda kuzvitenda kuti Mwari dai varamba vachimutungamirira, varamba achienderera mberi nechikoro agozetiwo dzidzo yakanaka, azovawo achindichengetawo nyangwe zvangu ndakuzonzi Mwari vapindira ndakufamba seshuro chokuti Mwari dai vandichengeterawo rova rangu nekuti pakabva kuri. Handiti aiwa tinotenda. Kune vamwe vari kuona vhidhiyo inei kekutanga, chii chakaitika kuti muzopedzisira makugara pawheelchair? Ndakarohwa nemurume 2019, ndamuteera ugirlfriend akandirova nehungu yemufuti nyoro, ndikakuvara gumbo rekuleft nemusana. Ndakuvara kudaro ndakaenda kumapurisa ndobva ndapiwa tsamba yekuti ndinorapwa kuchipatara. Anokwanisa kundirapisa withdraw nyaya. Tawithdraw nyaya akangogara zuva rekutanga ratakabva kukoti ndichitobva atakura zvinhu zvake ndobva aenda. Anonzi ane murume wenyu? Anonzi Raymond Matika. Raymond Matika. Anogara kupi? Kucentenary. Saka mawithdraw nyaya iyoyo ndopakabva paita pafira sarungano? Akabva atakura zvinhu ndobva aenda. Ndobva ndaona kansela vedu paAscension Chideu, ndo ndakazotuma mwana kuti anovadedza, ndobva vauya ndamumba, ndobva vatsvaga rubatsiro kune vanonzi vaEmerson Raradzi, ndovakazondiendesa kwachinovhiringa kuprivate, ndobva ndaiswa plaster kugumbo rekuleft, ndobva ndadzokera pakwachinovhiringa kwakanzi kudiwa mari kwaprivate 4,000 yese kuti vandigadzire musana iswe simbi. Saka mari iyo akabva ati iyoyo handizonyanyoiwana mama, chiro taita kuti gumbo rirape ticharamba tichinafata kuti Mwari vapindire muzowana vanokubatsirai. Ndobva ndanzi nyaya yangu ndiende kucivil court, ndobva ndanzi ndiende notongwa kwaChifinembire. KwaChifinembire takaenda, ndaenda vauya pavandiona, ndobva vanditi haukwanise kuuya kudare nezvauri. Ndobva ndazosumudzwa kuti ndiende mukati, ndiende pabhenji ndinotongwa. Ndobva zvanzi naChifinembire unofanira kumubhadhara nemombe 5 gore rinonotanga 3, gore rinouya upedzisa dzasara. Bva ipapo murume haana chaakaita, akabva atotiza. Makazoita sei kuti muzosvika, chii chakazoita kuti musvike kwaChifinyamaropa kwatakazosangana isusu veSly Media TV nemi? KwaChifinyamaropa ndakaenda nemwana wangu kunotsvaga rubatsiro kumadziva FM. Vekumadziva FM ndakaona rubatsiro rwechikafu nehembe dzemwana, ndobva tadzoka, ndobva ndapiwa dheti rekudzoka kwaChifinyamaropa. KwaChifinyamaropa vakandipa mari namai vandakaenda navo vakanondiperekedza, sezvo
uyu kuti akwanise kupusha wheelchair. Ndobva vataenda nawo kwachifi Nyamaru ndabva ndapuwa rubatsiro rwemari. Ndobva ndanzi unozotarisira mwanangu kana pane zvinenge zvaitika unenge uchinzwa nemafoni. Ndobva ndakazonzwa ndakufonerwa namukoma Sly eSly Media ndovakazoya kuzoona pamba pandaigara tichichengeta kwagoteka kuchiweshe kubari. Imba iyi masvikapo sei pamba ipapa maigara? Pamba pandaigara baba iyo vakandiona tichiri kufamba nemaklashi ndobva vataura neni ndakabva ndadonha ndatadza kucrossa tara yepapost office. Ndobva vandibata ndobva vandisa kunze ndobva vatanga kutsanangura neni saka ndakatsanangura nawo ndichichema. Ndobva vanditi ndine mwana wangu ane nzvimbo yaakavaka asi pamba pake agare panogara kuHarare. Ndichaita kuti nditaure naye kuti muwane pekugara pamwe kuda munozowanawo rubatsiro nekuti sezvo muri kuchema kuti muri kubhadhara rendi yacho hamusi kuibhadhara landlord vari kuti chibudai. Ndobva vakazouya vachiditi ndawana munhu anokwanisa kuti mugare pamba ipapo mwana wangu. Ndobva tatakurwa zvinhu nengoro. Vakaita mazuva 3 vachitakura nengoro kusvika ndakugara kwandakazowanikwa neveSly Media. Patakasvika paipa panenge pane notice futi handiti nyengo dzichibva ipapo. Zvakazvanzi zvadii manje? Vanhu vemuvhileji vakanga vakutaura kuti anogona kungofuma akafa munozomuita sei, hamuna hama yake yamunoziva kana anhu amunoziva. Mwana wacho ndomba akauya akati vana vangu vakuda kuya kuzogara chisudurukai pamba ipapo. Alright. Mazosangana neSly Media paipai ndezvipi zvakatanga kushanduka muupenyu hwenyu? Zvakatanga kushanduka muupenyu hwangu ndakatanga kufonerwa namai vakataura neni kuti ndiwandirwe nzvimbo panoti pangu pekuti ndigare vandibhadharirewo ndivakisira imba. Ndipo ndakazowana vamwe vakanditengerawo chikafu newheelchair ndaibenge ndinayo yeblue yakazoparara zvayo. Kusvikawo pari nhasi ndazowanawo madzimai Priscilla vekunze vakazoita kuti kuti vachindichengeta nemwana kubhadhira maschool fees chikafu zvese. Alright. Madzimai Priscilla vari ku UK. Aiwa tinotenda. Izve zvatora nguva yakadii kuti mutange kuvakirwa imba nepatasvika pa yakatanga rini kuvakwa? Imba yakatanga last year. Saka muri kunzwa sei kuti izvezvo mane pamunoti ndepenyu uye mane kuti imba yedu? Chokwadi. Aiwa ndiri kunzwa kufara chaizvo. Handiti munoti kudii kune munhu akamutswa naMwari kuti akuvakire imba? Ndinonzwa kufara kuti Mwari pavari kutapudza ipapo dai vangowedzera zvichienda mberi neraramo yavo, kuti Mwari dai vavachengetedza ivo nemhuri yavo, chero nyangwe ndisingavazive nehadzimwe hama dzavo. Ndinovatenda chaizvo kuti vabereki vavo vakatiberekera mwana wavakaisa maropafadzo mukati meupenyu hwavo. Tozotarisa Chief Makope. Chief Makope ndo vakakupai pekugara handiti? Vakakutengerai zvekare wheelchair. Munotiwo kudi nebasa rakabatwa naChief Makope rekukuwanisai stand yamunoti yenyu? Ndinoda kufara zvikuru naChief Makope. Ndo vandakutotarisira kuti ndo vababa. Nekuti ndinogona kunge ndine hama dzababa vangu vachindiona nchitaura paSly Media kudai asi havandifoneri. Saka ndakutongoti Chief, murambe makandichengeta zviperekedza nemwana wangu zviome zvidii, inini ndatowo mwana wenyu. Tinotenda zvikuru kwazvo. Muri yeZimbabwe ndo nhoroondo yatete Precious vatauya kuzotora kunoko
Habare tichienda navo kuHarare courtesy of Sheltering Arms Community Care. Mushure mekunge vaona nyaya iyi yabuda paSly Media TV vakabva vati aiwa hati vanzwei kuti vanoda here kuuya kuzogara kuHarare. Ndo rwendo rwatiri kufamba ndo vatipa motikari yekuti tiuye kuzovatora kunoko uyewo zvakare takuenda kuti munoona Sheltering Arms Community Care. KuSheltering Arms Community Care vari kuti ivo huyai nevabereki venyu vari kuchengetwa kana kuti nevasikana vebasa vari kuchengetwa nevamwe vanhu vasina kudzidziswa zvekugona kuchengeta vanhu vakura vanorwara nedementia. Vari kuti huyai navo, vanoita futi zvedrug alcohol substance abuse rehabilitation vanozviitawo zvekare. Chiri kungodiwa ndechongoti fonai panhamba dziri pascreen mokwanisa kubvunza maservices avanooffer kuti imimi zvamuri kusangana nazvo mukati meupenyu hwenyu ndezvakaita sei. Zvimwe mune vamwe vanhu vakaenda kunoitwa operation vanoda kupota vachienda kumafisio vamuri kugara navo mudzimba muri kutadza kunatsoita zvinodiwa chaizvo kana kuti imimi zviri kukuremerai vafonerei zvekare muchitaura navo tonzwa kuti kubva ipapo tichienda kumberi zvinofamba sei. Ndina tatenda Magara watinaye semazuva ese tina Timothy Kazaka watinaye kubva kuSheltering Arms. Tiri murwendo rwokuenda kuHarare kuFalcon Park kuTenward imba yakanaka iri mumusha wakanaka. Tinotenda. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. We have arrived in Falcon Park, which is going to be the new home for Precious Chedemo. This is Sheltering Arms Community Care, fostering independence and improving lives. We will continue to see admission at this place as we continue to give you an update on the new life for Precious Chedemo. Thank you so much. Let's go inside. We are here at a life-changing community care center, which is called Sheltering Arms. Remember, we have come to admit Precious Chedemo here. Before, her daughter, who is 10 years old, used to cook for her, but things have changed. As you can see in the background, a new life begins here. Instead of going to the kitchen, worrying about what they are going to eat, it's no longer their baby, but Sheltering Arms Community Care is looking after them. Yes, now we are here with the team leader at Sheltering Arms Community Care. Her name is Dudu, and she's now receiving from us Precious Chedemo, and which is going to be her new home, and they are going to take care of her from here going forward. Thank you so much for welcoming us. Welcome, guys. Welcome. I want to do that. Mama. Precious. Precious. Internet kwa Dudu. Tinga chikuchengeta panapa pa Sheltering Arms. Tokugamuchirai nemufaro vakapetwa katatu. Anditika. Tikuna mama tipinza muno ndipo muchazenge muri mumba here. Family yenyu yakujoina. Ndo maonenga vachigara muno. So Auntie Precious anenge ari muno. Tinotenda. Ndo anenge vachichengetwa vari muno. Naika.
tinotenda. Tinotenda. Anti Precious. Mamoresana here. Moresana. We. Noma sheltering arms akukomberedza ya. Akupai hagi. That's true. Muno ndo mama kuzenge muchirara anditika sakutaura kuita antidote anditika uyo zvekare tiri kuti isusu Slime Media TV tiri kufara kuti patai kuitai interview tiri kumba kwenyu mune ma-injuries amuinawo manga muri kurara pasi asi iye zvinezvi tiri kuona kuti vesheltering arms vakupai pekurara apa. Tinotenda muri kunzwa sei? Ndinonzwa kufara. Handiti? Good one. Imi ndimi muchatozouya muchizotiudza kuti pano tiri kugara so tiri kuzodai makutondivhairira. Handiti ka? Handiti? Aiwa tinotenda Mwari wakanaka. Aiwa tinotenda. Kunzwa kufara chaizvo, kunzwa kutambanuka kuti chokwadi ndini here. Tasvika munzvimbo yakanaka kudai. Tichachengetwawo nekubatwa zvakanaka. Handiti? Svika Mwari vapindira. Zvaioma, zviomesei, asi waishingirira kusvika patave nhasi. Ndoda kutenda kuti Mwari varambe vachimutungamirira zvose zvaanoda kuita muupenyu. Atongotungamidza kuna Musiki. Handiti? Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.